Amen. Takwazisana yedu pati regaini kwa so bishop na mai bisara mambo Jesu. Amen. Tinotenda omwari nekuda kwekuti first lady kumba kwedu vari pano. Yes. Tauya tese kuushumiri. Mwari vachititira nyasha. Chadaverenga shoko ramwari kubva kubhuku yaMatthew chapter 15. Matthew chapter 15. Matthew 15 from verse 21, and I'll read. Then Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came from the region and cried to him, saying, Have mercy on me, O son of David. My daughter is severely demon-possessed. But he answered her not a word. And his disciples came and urged him, saying, Send her away, for she cries after us. But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered, It is not good to take away children's bread and throw it to the little dogs. But she said, Yes, Lord, even the little dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you have desired. And her daughter was healed from that very hour. Amen. Ridudzirwe muupenyu wedu sekuda kwenyu. Nyasha dzenyu dziwanike mukati mevanhu Mwari. Chingwa chiwanikwe pasi petafura. Vanhu vadye zvakaringana muupenyu hwavo muzita raJesu. Amen. Ndomga nyaya ndaverenga nyaya tinoziva vazhinji. It's a common story in the Bible. Pana amai vaenda kuna Jesu nekuda kwedambudziko remwanasikana wavo. Havana kuenda naye, but ivo vakangosuka ndokubva vaenda. Variko chinotaridza kuti mai ava vari mature a little bit ndechekuti vakagona kunotisa kuti chiri kuitika pamwana uyu hakusi kufunga kwake, hakusi kusarongeka kwake, but she is possessed by a demon. Vazhinji pane patinogona kuona kuti munhu ane demon kana anamatirwa ramanifesta. But there are some who are mature who can tell pasina prayer ingori character kuti izvi mweya izvi. So this kind of a mother, the mai vakura mukunamata, havana all the power of the grace to cast away the demon. But vane the ability to tell kuti this is a demon. So havana kunetsana nemwana wavo, havana kugara naye pasi kuti akuenda kwaJesu nekuti dzimwe nguva aigona kuramba kana kuresiswa kuenda naye. But vakangosimuka chinyararire ndokuziva kuti dambudziko remwana wangu mweya wechina. Saka hapana pandingagara naye pasi tikaonesana tikawirirana nokuti dhimoni riri maari haridiwo kudzingwa. So ndokubva vangorosumuka ndokunanga kuna Jesu nekuda kwedambudziko remwana wavo. Vachema vachiti, Son of David, have mercy on me. But vadzidzi vari kuenda kuna Jesu vachiti, Ishe mudzingei, she is crying after us. But machemero avo ndaanzwa vati son of, not sons. Son of David, kureva munhu mumwe chete. But kune vazhinji vari kunzwa sekunge vari kuchemera kwavari. She is crying after us, but she was crying after Jesus. Danger ndeyekuti unogona kupindurwa nevanhu Mwari asati apindura nyaya yako. Unogona kugamuchirwa nevanhu nekuda kwemafungiro avo Mwari vasati vagamuchira nyaya yako. But inofanira kuti Jesu haana kutora idea yemadisciples. Vadzidzi vake vanofanirwa kudzidza kwaari, but vanga vapa level yekuda kumudzidzisawo nekumuudza zvekuita. So there are times tine vanhu vakadaro mulife, pane nguva yekuti agone kugara pasi adzidze. Kune vanhu vekuti angatodawo kudzidzisa, but iye ari munhu anofanirwa kunge achidzidza. I've seen people vanhu vakadaro vekuti paanofanirwa kunge achidzidza ndianenge achitotaurisa zvisingaiti. Zvekuti vanoda kumudzidzisa vanotoshaya space mukana kuti tomudzidzisa sei, why mari mune full of I know. So vaenda kuna Jesu vakati, Ishe mudzingei, she is crying after us. Bible rangu rinoti Jesu wakazodza kudzikinurwa vakatapwa. So he's anointed to cast away devils. But he's being followed by people vari kuramba chaakazodzewa. Tine vanhu vekuti they are in the church but they fight the anointing in the church. Let me warn you, kuchechi hakusi kudenga.
Kuchechi panyika ende kune vanhu vakasiyana siyana. Kuchechi kwafanira kuchipatara tinoya tine zvirwere zvakasiyana siyana. Kuchipatara vazhinji varwere vatinogona kugamuchirana navo varwere vekuti akakuwara gumbo akuwara roko ane pfungwa dziri kuita musha ari dangerous. Iye ari murwere. So there are times yekuti pane kuti mai nyaya yegamuchirwe zvakanaka. Pane vadzidzi vari kuti ayo anofanirwa kudzingwa munhu. Chesawe. Ichokwadi kuti pane chinofanirwa kudzingwa kwete amai avo bati dhimoni. Saka vanhu vakasava une mweya wekunzvera vakashayiwa simba raMwari vanodzingana. Pane kuti padzingwe mweya wechina pari kudzingwa munhu nemweya wacho. I don't blame them much. But just like I will make you fishers of men, I will make you. So that's the making process. So I want to my era. I can't put some. Ukaona munhu abuda mchechi anamuditsana na Mwari anetsana nevanhu. Hakuna nokuda mchechi nokuti Mwari arikudetsa asi kukomborera asi raita. Ukaona munhu atongobuda mumwe munhu. Lakini yekuti haana kumachiwa kuziva kuti ndakainga Mwari kwete vanhu. Muchechi munonyeyiwa munhu, muchechi munotsenderwa munhu. Why? Nokuti inzvimbo ine vanhu. Tese tinoda unyasha nekukura. So amai ava vakanzwisisa kuti nyange varume ava vari kundiresista pandainga Jesu. Akainga Mwari haanei nekuti vanhu vanoti kudii. Kana vakataura pamusoro pewivhi yako kana bhutsi yako wakainga Mwari kwete vanhu. Vanhu inecha yavo vanokutaura. Ufunge vanhu vanokuvengera kuwana, vanhu vanokuvengera futi kushaya. Saka ushambipa ungadiwe nepapi because kana uri wokushaya unotovengwa. Ukawana futi vanotokuvenga futi. Vauti ndiyakutipedza yakaromba akazodii unenge wakuwana. Ukashaya achatodaira kana foko yako. Wakakusvika zvokuti ukafonera munhu haakuti mangwana anokuti ndau. Because vane pfungwa yekuti unoda kupera. Hauna koo inotrustika kuti ungangofonawo zvokuti tingokwazisana. Vanotosuspecta kuti pane chiri kutsvaka. So amai ava pane chikwata chiri kuda kuti vadzingwe. Ivo havanei nacho. Why? Nokuti vanoziva kuti dambudziko rangu rinogonekwa naJesu kwete nevakomana avo. Anogona dambudziko rako ndiKristu kwete munhu. So kana wakainga Mwari kutaura kwevanhu haisi nyaya. So ndinofara kuti mai ava vakaramba varipo. Vakaramba vari mutsoka dzaKristu kuti Ishe ndiwanireiwo nyasha. Asi Bible robva rati he answered her not a word. Nobody challenged me. Iriko here nguva yekuti Mwari haapindure apa ndanzwa kuti he answered her not a word. Mukadzi haana kubva kuti Jesu akanyarara. Ko sei Jesu wanyarara? Rega nditaure chinhu kuna vanhu vari machuwa. Kunyarara kutaura. I'll give you an example. Ukapimba musikana akaramba akanyarara ane zvaari kutotaura. Zvokuti ukazomutendera kutaura unoti dai anga aramba akanyarara. Which means kunyarara kutaura. Learn to respect kumwe kungonyarara. So imese say wanyarara. Our God is a jealous God. Tine vanhu vanouya kwaari nokuti vane problem vakada kusorova. But kune vanhu vanouya kwaari nokuti ndiye Mwari. And havana plan B. So the only way to prove kuti wauya kwandiri hauna kunguka uchaenda akanyarara akuti haanda akunotsvaga zvimwe unoramba uripo. So nguva yekunyararirwa vakaramba varipo. Jesu ndokubva azotaura manje. Anotaura kuvanhu vanoramba varipo. Kureva kuti akanyarara ukaenda haachataura newe. But akanyarara ukaramba uripo haramba akanyarara nokuti waramba uripo. Usati kana matazikele sema sifamba kuti adamu kutsvaka damu kusiruka damu ndakati wese waona achida chicha chinopinda iwe. Chino wanje asingachinje iBhayibheri raishandisa. Kurati ari kungozvexpose kuti harinyepi bandine nawo. The word is the same. Jesu ndokubvati ndakatuma bedzi kumakwayere kwaIsraeri akarasika. Pakutaurwa rudzi panapa iye she's a Canaanite haasi kuqualify. Ndopaifanirwa kuti so ndauya wrong time. Regai ndiende kana wadumukana wazouya ndozodzoka. But amai ava vakaramba varipo nokuti vane chavakaunderstanda. Chii chiri kuunderstandwa?
He is looking for worshippers. Whatever the real identity of I see language of Israel or Canaanite, but a worshipper. So Jesus waka uya katofuka mamusoka zake. Kurekuti ari kuti type ya munodandoiziva, munodavanhu vanokunamata ine kukurumidza. Abaya vakamudzingwa tisatira sorova, but vaku understand that I need to worship him even in the midst of trouble. I want to Daniel mambo wauya mangwana ku last day. Vashenza kuti Daniel iye ndokubva ataura achitirira mambo raramaine kusingapera. Ana kuti ndikuritseto zvirumidzana ndabuda. Akatanga kuona respect kupa mambo raramaine kusingapera. He was in the midst of the lions, but I need to praise the king. So amaya vauya musoka. Pavangouya vakauya musoka vatova type yerudzi runodiwa. That by revelation akaziva kuti haisi nyaya yekuti muJudha muIsraeri kana tukurudzei, but vese vanomunamata mumweya nemuzokwadi. So akauya mukadzi ndokubva awira mutsoka. Yesu ndokubva ataura mamwe mashoko ari a bit strange. Ari kuudzwa munhu akapfugama, ari kumunamata kuti handingatori chingwa chevana izvi ndopakumbwa. That statement ukainzwa nenzeve chete usina a deep revelation, that's an insult. In other words, vadzidzi nofunga vakatombokwenya kuti patatadzingwe tatatotraya apa ushaudwa. Jesu wacho anenge atori wese akutomufananidza nembwa. But mashoko iwaya akaita kuti amai avanzwa kuti yes, ndokubva vapindura kuti yes Lord, even the little dogs they eat the crumbs. Paari kuti yes, ari kuti I'm in agreement nestatement yamataura. Nobanda ndiparidze papa. Kana machiwa unoita agree nechisingatendwe nevamwe. Why? Nokuti une mamwe manzwiro anosiyana nevamwe. Machiwa believer ane zvinhu zvaanofarira nekutenda. Zvokuti vadiki vakazviona vanoti kukuitiswa. Angatiziva kuti kuitira Mwari. Gogo wangu kumushatiri vafana so vaidinakidza. Vaiti vakarwara vaishuvira kunobaiwa majekiseni. Unotozwa kuti tasindikanopihwa mainjection so handinoita mushi. Vaizvifarira. Isiri vafana maitaiti indamuchemera achifarira kubaiwa. Why? Because kana uri mwana mudiki respect medication. Unonge uchingofocus pakuti jekiseni rinobaya. Hauna pfungwa yekuti jekiseni rinorapa. Saka mukuru anoziva kuti rinorapa anorida. Mudiki anoziva kuti rinobaya anorimaka. Gamba vese vakupora vanoda, but nzira iri kushandiswa is only for the mature. Avanzanuna uye kunamata Mwari tikasakura pakunzwa nepakuziva Mwari, tinopotsana nemidana iri pachena. Nokuti blessing yaamai ava yakauya nokuti vakagona kuinterpreta message. Ndokubva vati ingaoni mwanana dzinotya. Kurati kana mandiita imbwa hamuna kundibvisa paprogram yebenefit. I can still benefit but ndiri under the temple. Mashoko iwaya aigona kuita kuti mumwe asunduruke pachena. Kuti aiwa kana makudaro arigatimbobva mukatituka but maya vakati chokwadishe. Kana ndakuklasi yekuti ndaimbwa, chandinoziva pachingwa ndiripo. Nokuti chingwa chacho chine tsika yekuti kana chaiswa patafura chinodonhawo chichienda pasi. Saka my position ndo yaakundipa kubenefita. Inamba wenzi panapa Jesu ari kuvapa picture kuti amai mauya kuzotsvaga zvinhu zvamusingafanirwa kutsvaga, zvinofanirwa kukutsvagai kana muri right place. Unoziva kuti nyangwe Zakeyo aitsvaga kuda kuona Jesu, but handinoziva kuti Jesu ndiye aida kuona Zakeyo. I'll prove to you kuti sei Jesu ndiye aida kuona Zakeyo. Zakeyo adziviswa nevanhu kuona Jesu, haana kushedzera kuti Ishe vatikudzivisa kana kuti Ishe ndaakumhanya kumberi kuti onani. Akasunduruka pavanhu, akamhanya akandokwira mumuti womuonde. Jesu ndokubva aenda direction yaenda Zakeyo. That's Luke 19. Zakeyo haana kuti kuna Jesu vari kundidzivisa kwandine shungu. Akabva pavanhu ndokubva aenda kwaakaenda akandokwira mumuti. Chii chakaita kuti Jesu aende kune muti iwoyo? Kuda kuti Jesu ndiye ari kutomutsvaka. Ende Jesu anditosvika pamuti haana kubvunza vanhu kuti ndiye anoyo. Kuda kuti ndine zita remunhu wandiri kutsvaka, ndiri kuda mutadzi anonzi Zakeyo. Nokuti iye wakasiya denga rake achifambira vatadzi vari panyika. So ndokubva amuti buruka tiende kumba.
prophetically Jesu unechaanoziva kuti nyaya dzake haisiye panze ndeyekumba. Nekuti kana ari panze munhu hati ada kundiona. But kana ari mumba ndoba achataura chokwadi kuti ndine mari dzevanhu dzandakaba. Kuti inside mukati make ndokusina kuita zvakanaka. No wonder even the type of tree yaakandokwira was a shadow picture of his character. Nokuti kana ari maonde anenge akatsvuka kunze but akaipa mukati. Saka Jesu paanoti muruka tiende kumba ari kuti the tree resemble what you are. Kazhinji paunonamata Mwari havanyatso concentrate nezvawataura, vanoconcentrate nechiri kutaura. Matthew 6 verse 6 inoti kana makunyengetera ndai pakavanda muvhare dho, Mwari anoona. Instead yekuti riti Mwari anonzwa, inoti the God who sees. Sei vachiona nokuti chiri kutaura chine nyaya kudarika zviri kutaurwa. Alright, I'll give an example. Mukomana akapfimba musikana, kana akatomuka kuda kuroora, unasingade kuroorwa. Kufunga kwake sei achiramba kuroorwa nemunhu ari kumupfimba, iye achida kuroorwa. Kureva kuti haanzwi mashoko ari kutaurwa, anotarisa chiri kutaura. Why? Because ukadzoka after 2 years unosvika akaroorwa neumwe, but akaramba kuroorwa nekuti airamba chaitaura kwete zvaitaura. So mai akauya kuzokumbira zvisingakumbirwe. Kune zvinhu zviri kutsvagwa nevanhu zvakadhizainwa naMwari kutsvaga vanhu vari right place. Zvinhu zvaunoti Mwari ndipei hazvisi muklasi yezvinhu zvinopiwa vanhu, zviri muklasi yezvinhu zvakapiwa vanhu vanenge vari panzvimbo yavanofanirwa kusangana nazvo. Kana iri mbwanana ngaiende pasi petafura. Kurati amai avari kutsvaka healing yemwanasikana wavo, yeti healing yemwanasikana wavo yakarongwa kare kana vaenda right place under the table. Pane problem nevanhu ndepeizwi rinoti under. Vazhinji vese tinoda kuva pai pamusoro. Izwi rekuti under, that's a picture of submission. Kuzvideredza kugonawo kushanda uri pasi pomwe munhu. David was anointed by God to take over basa raitwa na Saul the king. But chakatanga kuitwa na David and Zonzo wakaenda kunoseva under Saul asisina Zonzo. Bible roti wainoridza madhimoni ari kubata Saul achienda, ari kuridza wacho ana anointing iye kurula, but ari kuenda kunoseva under this. Sei Mwari vatendera David kuseva under Saul, iwo vamuzodza to rule. Pane chiri kunzi naMwari, nyangwe zodzo uinaro, but matters ekuita rule in the state you need experience and knowledge. Zodzo riripo but pakashayika ruzivo pane disaster. Vanonoka kubasa kusvika parai kuona pane mota iripo inototi nokasika kusvika but problem mota ine mabreki. Unoshedzera kuti kunonoka kuri nani. It's better to be late than to be the late. Why? Because hapana control, hapana discipline. So David vari kuseva under Saul, nobody got the opportunity to learn. It's really not under. No akaita kuti murume anonzi Naamani agone kusangana nehealing yake. He was a commander. Profession yake. Commander by nature, he gives people commands. Yes, Peter. But chakaita kuti anoporeswa kuSamaria, he was commanded by a servant girl kuti endai kwedu Samaria. Kuti Dera akagona kuzvideredza akaporeswa. So there are things in the kingdom of God zvakaitwa pa submission, pa humility. Whether ukasvaka ku fasting or ku prayer zviko. Bible rangu Jesu akara na Peter not I give you the keys of the kingdom. Kuna kuti kune madoors akawanda ine makiya apindirana. Pane panoda kuti munhu ave under the table. Kana akadi achiwanika usiri under. Unazoona kuti asiri Elisha agari mwana kuna Elijah. There were other sons of prophets. Zvekuti vipari kuenda achida kundoendeswa kudenga naMwari. Other sons of prophets were following at a distance. Chakaita kuti vakeep a distance.
ndinyaya kuti avadi kuseva. They want the title. They want the grace. They don't want to save under the grace. That's why Elisha waidurura mvura pamaoko aElijah. But kwaivane the sons of prophets vasina kuti havadurura mvura, but vanongodawo that name, that title, kuti we are sons of prophets. Saka uchizviona kuti kune vanhu vane matitles but vasina a mantle or the anointing. Why? Nekuti the anointing flows in serving. Elisha ndiyo akawana the mantle yakadona kuna Elijah. Chikonzero nekuti vaifamba vese uyu paakasimudzwa uyu akaenda mudenga uyu akasara pasi, a mantle fell. Ucheka una kudonha kune vamwe vari kuteera at a distance. Wakadonha kumunhu anga achifamba nemunhu waMwari achiseva. Vazhinji vedu we don't want to save, we just want the grace. Why? Nokuti mucommon sense dzako kuseva unofunga kuti kuitiswa. Hama dzangu kana takunamata suspend the carnal mindset even in spiritual understanding. Romans 12:2, you know, your mind must be renewed by the ways. Shoko ngari kuudze kuti kuitira Mwari akusukuruza. Kadzi weSamaria akakumbirwa mvura naJesu ndokubva aramba. Jesu ndokubva atange kuadvertisa yainayo. Kuti manje ini ndine mvura menyu. Kurati Jesu anowanzeta zvinhu nyota nemvura yacho. Akanyimwa mvura ndanga kutaura yake type yemvura yainayo. Kurati yanga itori opportunity yekuti ugone kumupawo yako isina basa. Kuti akupe yake iri very effective. Unoziva kuti Mwari zvavanoda kuti tivaitire hazvina nyaya selectari zvavanoda kutiitira. Rekadikudzika karipo pese patinoenda kuti we lift you higher. Hakuna kwavanosumuka Mwari nokuti vagere pahighest. Kadhiri kekuti isusu tisumuke. Hakuna munhu anosumudza Mwari. But paunoti tinokusimudzai, unoonekwa chitotsvaga kusimudzwawo. Let's be real. Ndizvo. Hakuna sefa yaunoitira Mwari, anoramba ari Mwari the same yesterday, today and forever. But iwe ukamurumbidza you change. Ukazizwa izvo munhu kuti handisi kubatirirwa pandiri kuita zvinochinja upenyu hwangu. Ukazizwa kuti kushumira Mwari to be under, to save or to submit zvine grace and favor, unetsenge kusubmita. So kuna zvinhu zvekuti vanhu vakazvitsvaga kwaMwari hakusisina. Zvinhu zvacho zvakavigwa kuvanhu. Unofanira kuti Mwari vakasvika pakudyira munhu tsitsi. Adamu vainaye mugadheni. Pasina Satan, pasina demon. But Mwari vakasvika pakudyira munhu tsitsi. Ndipo vakataura kuti it is not good. Iye aina Mwari. Vakabuda mazwi kuti hazvina kunaka. Munhu ana Mwari pane zvinganzi hazvina kunaka. She is not good for a man to be alone. Yet there were two, God and Adam. But Mwari ndobva kuti kushota munhu. Saka hazvina kunaka. Iwe uina Mwari. Mwari vanomudyira tsitsi kuti hauna munhu. Mwari vanosvika kuti vakakuona nemana matiro unoita neukama hwina unawo, vanomudyira tsitsi chete kuti washota munhu. Mwari unaye but unawo. Why? Nokuti chinonzi munhu imhinduro. Imwe answer yaunoda munhu chaiye. Mwari vakasvika pakunzwa tsitsi kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega, panotoda mumwe munhu mubatsiri wake. Zvoda kuti kune imwe help isiri from above inofanirwa kuwanika on the ground. So zvazvinoita manje zvenge zvaakuda the spirit to submit, to appreciate the grace and the anointing dzakaiswa naMwari pavanhu vari panyika. Chechinzwe amai ava chavari kuda zvinowanikwa pasi petafura, zvekuti ivo vakaenda pasi petafura havana need yekuti ndiri kukumbirawo. There is a system, kune simba rinonzi gravity rinokonzera kudonha kwezvinhu pamusoro zvichienda pazasi. Kureva kuti haisi nyaya yepower kana kuzvitsvaga, but when you are rightly positioned chingwa chinokuwana pasi papa. To be under, sometimes it means to be under a certain assignment. Chawakanzi na Mwari ita. I'll give you one testimony in life yangu. Mwari vandiita muvhangeri mastritso. Ndiri pasi penyasha dzekushumira Mwari.
Vane chiri chiri outstanding chavakaita muupenyu hwangu chinongowanikwa beti ikoko. Handina kubvira ndachitsvagira kuprayer kana kufasting kana kupi. It's good to pray and fast. But because I was ministering under the instruction yaMwari to go and win souls, somebody phoned me. Ndobva ndibvunza kuti munogara kupi? Ndakagara kuWaterfalls. Kumba kwenyu ndikatayo that you need your own place. One place. I don't go to I come to my office. Nobody driver to get up town. That's not office work. So I'm still a secretary. The security and I go borrow you. Go crow you. Pani must tell the three people. Most of them are good. Oh, we have to sign my document. Take this. The man is a Seventh-day Adventist. I don't know how to church. I tell you what she said. But you are right. The group of facts. But these Wakubis have been following you preaching in the streets. My video on the now open up at the place. So I need to change your life. When you are under, the bread will fall. But to be under, it's not easy. I remember my friends, and I don't know what to call. We're going to go down the councillors. But you don't know the councillor. How does it? So, Makisa. To be under the table, Pese panudu na blessing yako. Satana hakusiye utahapa panetafura mseye achi. Bible rangu rinoti unogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Pese panetafura pane vadzivisi. Why? Because unoti kauka benefita. Pese pane blessing yako pane attack. Saba kudakuziva kuti kana mukandirwisa mukadii ndichashumira Mwari zvakadaro. Pese pane favor yako apanyara iwe Elisha. Paakanzi wakumbira chichakaoma na Elijah. Chicha chakaoma kuti apiwe double portion. Anganzi ukandiona ndichienda, anoona asibofu. Saka chakaoma chiri kuti munhu aone. Waiziva prophetic kuti panosumuka chamupupiri pane ivhu rinosimuka. So pese pane chamupupiri munhu unovhara meso. Yet condition yangu ukandiona. But kuti uchiona une jecha nemafu. Bantu ndamuda nozauti handisikuda kuona jecha ndoda kuona zotsu. Kureva kuti pane zvinogona kusimuka zvinoda kukurwisa kugamuchira chinhu chako. Pasi petafura panoda vanhu vane boldness. Zvinonakidza chingwa chakudyika but hazvinakidze to be under. No, washazha kuita pasiperi uri pasi papa. Unowanei paura. Washazha wazvinani zvekuita. Aunzwe nechechi yako unongoramba uri ikoko. I've come to tell you this. Ufunge Mwari aite zvechechi machechi anoita zvaMwari. Bible not mimiriya temple ya Jehovah. You can be blessed in this place. Sign yekuti Mwari uri kukomborera ukanzi wamwe achipupura muchechi. Isign yekuti Mwari ari kuita zvinhu nevamwe asati akotanga kuita newe chete. But muno mari kutoita. Ipa ndakafoira kwaLevhu ndaikwanisa kublame maticha and ndakatadza kuwablame why? Because ndichidagara paside pangu apakaita ka8. Saka zviri pachena zvakatondiexpose kuti zvataidzidziswa zvinopasisa. But zvaisvikira panatsano vanozviita madini. Blessing yako iri available iripo. Vamwe vari kudya pasi petafura pauri uchistafa. Why uri kuconcentrate nevadzivisi? Nokuti pese pane tafura kuti vadzivisi vanenge varipo. Wakaipa hazorori haregedze kuti hauraidzwa. The same devil anokunetsa usati warorwa. Ukarorwa hambopeta maoko. Kuti arorwa musiyei. Anopenya madhimoni anonetsa vanhu vari kuona. So the more God blesses you, the more you must seek Him. Pese pane elevation, pane favor. Uri kuexpose kwa mune imwe attack ya another level. Sachiona ukada kuva president, unofana kuti uva bold. Why? Because haungodiwa nemunhu wese. Une vanhu vanokuvenga zvisingaite. Position yaunoda yakanakisa ine ruvengo rwakanyanya. Why? Nokuti
Kana uri kansela uninde mapodcast. Unotofura mo ndikansela mo. Ilowa level. Kana wako msoro kupanda kufuti. Kwa isa ile kuti position ya wala ile ngoro wakanyanya. Ano katika tafura pambeni pa vadzivisi. Kurati vadzivisi vanonzotaimira matafura. So munhu anofanirwa kuenda pasi petafura. Favor ndeyekuti kana uri under vanogona kusaona kuti pane munhu. But chingwa chinongoziva kuti kune munhu ari kudya pasi. Let me give you this picture. Kana uri under the table, uri under tafura, uri pasi peshoko raMwari, uchiita zvinotaura Mwari. Kana vanhu vakasada kukuona, vakasada kukubatsira, vanokushandisika zvako zvichiendeka. Why? Because chingwa chinoonana newe pasi. Vari kudya havadi kukupa. But Mwari une nyasha dzekuti wateerera kuenda pasi petafura. Ane simba rinonzi gravity. Gravity haisi giving, this system inoita zviri pamusoro zviuye pasi. May God give you a system of provision. Isinei nekuti vanhu havakude. Vanhu ngavashamiswe Mwari akupawo chingwa wakusimba wakura. Vanhu vasingakude ngavanzwe kuti uri kutotsvaka imba iri kutovakwa. Vasina chavakaronga kana kukupa. Why you are under the grace of God. Vasingakude variko, but Mwari anokuda kana ariko chingwa unodya. Nokuti hazvidi simba. Bhabhuri rinototaura kuti chingwa chinodonha upiwe, but chinodonha. Kune vanhu vekuti kukuda kukupa havadi, but nyasha dzinongodonha zvakadaro. Be under a table, and the bread will locate you. Pane pasi petafura paunofanirwa kuenda. Kwekuti vanhu vasingakude vachitokunyera vachitokuvenga. Why? Because kana imbwa iri pasi petafura vanhu vachidya patafura haioneki. So being under a table, we under a covering, we under the grace yekuti hauzingike, but uripo. Wakamboenda muenvironment yausingadiwe. Vanhu vakashamisika kuti newe uri pano wasvika sei. Why? Nokuti kuna Mwari anokukavha. Kana Mwari anokavha unofo hwako ukasvika pakuachiva zvinhu muupenyu. Zvekuti paunozokupura pawakabva ndizvo zvausingagoni. Saka wakasvika sei pano. About 4 months ago, I went to Israel. So now I'm back. Today we are in South Africa. They come from South Africa. So I go discuss. Don't want to put a trip. I don't say what I say. No, because I'm a street preacher. Harare. Also, Papa, Papa, street preacher. Don't forget. I just understand the passages. How come? We travel for almost 8 days to Israel. Street preacher. How come? Tikamudzwa ndiri under a table of grace. Pasi penyasha dzekuti zvinodhura, but zvinoitirwa asina mari naMwari. Why? Nokuti vhangeri redu riri more expensive than anything else. Kune nyasha dzinodarika an amount. Kune kwekuti Mwari vakakuwanika nyasha pasi petafura, unosangana nedzimwe shaya. Nokuti vari kudya chingwa pana vachikadonha, nyangwe vari mafufu vari kudya the same thing. Kuda kuti ava masimbiro avo ndo masimbiro ako. Hausi pa level rao but munofanana. Hauna kufunda saiwo but munovaka saiwo. Aiwa hauna kuchenjera saiwo but une zvinhu zvinenge zvavo. Why? Because you are partaking the same bread. Somebody called me from Ireland. So I've been watching on Facebook. But I just want to bless you, Nate. Do you mind doing the Israel? And this is your phone with it. Did you know? No, I send passport now and up to me as we'll meet Tel Aviv. Your visa is done. Yes. That is not thousand, don't want to be able. Easy, that also. That is on foot attack with Zogataku, Siana, Pino flight. Then my Costa Gata Maris 2.5 US. Wow! Street preacher. Street bill with 2.5. Chingwa cha godo no basi petafura. What are you shakula somebody on me kama unataka. Ya Mungu isabandeke ndo kuna rabo hotel Mario hii. Ama tunakuti uri right there. But chingwa cha kadona ndi basi petafura. Adino binana sitandi ndirangare ndakwenda kwa. Wali walikoza kuti deserve a trip one day to refresh kwenda sabu. Kune nyasha dzakadona tiri pasi.
Bro, tafura yako may be assignment. Why? Because principally under a certain system, you receive blessing from the same system. Ukawapa sipi shokora mwari wakashirira shokorao. Harizokere kwa wari sina kuzadzikisa. Shabaritumira. But tafura ili connected. The vadzivisi. Don't call Evangelist manja. Alright. Uri kuite ine vadzivisi. Uri kuvaterera izvo kuignore chingwa. Nokuti dambudziko remwana wako kuti ripere. Ndokuti mwanana dzaenda pasi petafura. Iwo ukaterera vadzivisi. Unanga uine problem iyo. Akashamba kuti kuti ndenda katsiterera nasiya zvekushumira. Dai tiri pama 1. Adenda kanzwa advice dzawo. Tawa kuti makisa usazodaro so parodi here kuzodi. Ameno dai tiri kupi zveshe. I don't think kana ndi dai tiri mpenyu. Kana dai ndichiri tonaza zvite kutonaza kuno kuzvarendika. Timwara akamoti rumura kuti wa haubvisi. Asamubvisi. Iva vaindudza kuti usadaro avaizogona kundibvisira rent manje. No problem ine munhu anokupa kuti advice kana zvaoma kuti aone mutambo munhu mukuru. Kubva ndanga ndaona kutamba mandibvisire paini. Ukateerera vadzivisi unofa uchingochinja matafura. Unofa uchingotsvaga pane chingwa. Gamba, there is only one table meat for you. Unazara kuti blessing yako haisi kumushumiri wese wese. Iri kumushumiri akatumwa naMwari kushumira muupenyu wako. John chapter 9. Jesu akanya mavu akaisa meso yomwe murume bofu. Akamutenda unogeza kurwizi Silomu. Ana kumutenda unogeza akataura the name of the river. Why? Because munhu akangoiswa ivhu kumeso chaangatoita kungotsvaga pane mvura. Ogeza. But say Jesu wakamenshina the name of the river. Bible rakunoti Silomu zvinongoreva kuti to be sent, kutumwa. Otherwise Jesu ari kuti zvandaita izvi nyangwe wasangana neni unogona kuramba utori bofu kusvika waenda kune watakatuma concerning your issue. Kuna anonzi Silomu ari sent not to cleanse you only. Ayo but kutira ne blindness yako. Hallelujah. Ziva area ine nyasha dzako nokuti kuenda chirizi kuti uzoti area ndo ine nyasha ine vadzivisi. Iyo ukaona usikasangana na Satana zvinoti una makasiri zvinoti muenda same direction. Saka musakasangana. Ukanyatsoenda direction iri opposite the devil afare. Ukaita chine breakthrough ne blessing mu life mako anyamwerere. Exit 28 alopo vakasafa shipwreck. Vakaenda paisland inonzi Malta. Vakutovesa huni vachidziya moto. Vaipa yakauya ikamonera ruoko rwaPaul. Kwete vamwe vanhu vesa. Why? Because he was on a mission to preach the gospel. Wakaipa akatozva kuti kuruma ava zvina basa but tikaruma uyu because uyu ndiye ane mission yebasa raMwari. So sign yekuti chaMwari unacho tinogara tichimonera paruoko, but one thing I know, you can shake them. There is grace to shake the viper off. Tafura iri connected nevadzivisi. Chese chawada kuita chakanaka chine blessing yako aishayi vanhu vanongokomenta so. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari right but vasina Mwari. Vanotaura zviri right but zvisina Mwari. Not right but vasina nzvimbo zvachose. Pese pane shoko raMwari panotoda maturity. Vanhu vachema murenje kuti mutirurumwa nenyoka Mose taura naMwari abvise nyoka. Mose anonamata kuna Mwari, Mwari ndobva amutigadzira imwe. Baba munhu anonzwa Mwari ane problem. Hanzwe vanhu anonzwa Mwari. So dzimwe nguva zvinodiwa naMwari zvinopesana nezvinoda vanhu. Vanhu vatitaurira Mwari abvise nyoka, Mwari ndobva ati kuna Mose gadzira imwe. But zvinonzi vakatarisa nyoka yakagadzirwa yebronze vakarara. But don't want a picture. Chiri kuvanetsa inyoka. Chaakupa ruponeso imwe nyoka. Pane pekuti problem inogona kufanana. I mean solution ine painofanana neproblem. Vakutoda kumachua kuzva kuti inenge hayo problem but solution. Alright, one
wanetsa watambudzika kudzoka wauya kuchechi shoko rokuparidzwa Mwari hakusiya wakadara anokupa financial kubudirira rapedza kurohwa iroro unozwa kuti yes tauya Mwari kuti atisimudze kunyika kwanditsotsa vandivhara mari dzangu asi Mwari anzavita sei anosimudza vanhu kwa paiswa tswanda yekupedzisa shoma yasara wega unozona vanenge vakafanana unotorera padzi vamwe vanotorera mukati solution pane painotokufanana neproblem panotoda maturity kuzva kuti aya zvinenge zvakafanana but hazvina ndo zvakapa Jesu kuti ati kune mbavha tikuenda kudenga ndakati ndamuna mbavha wanzwika ipapo prayer request yetsotsi pacross tikuenda kudenga isi tikuchema dzimwe nyaya patikunonoka pakude mbavha yakanzi kudenga nhasi chaiyo chii chakagonekwa nembavha chatisina mbavha yanga iri pasame sentence naJesu vakaroverwa vese but akagona kuona ushe kuti Ishe kana makuya mumambo wenyu mundirangarire kuti akaona kugona kwaMwari kunyasha dzaMwari munhu ane problems yake aupe prayer request kana munhu ane problems yake unoda wari nani but mbavha iri pacross yakaudza mumwe wari pacross kuti Ishe akaramba achiona ushe even in the thoughts even in the nails akaramba achiona kuti tingaita takafanana but hatina dambudziko zati sometimes Mwari unolanza dzimwe nyasha zvekuti anokufananidza nemunhu anofanira kukubatsira zvomunomedzera kutobvunza kuti ndongotomubatsira pane zvapotswa nevazhinji zvokuti unogona kuti akatonamatsira zvikaita iye ane yake problem yewani inenge yangu takafanana hakuna zvakadaro Mwari ane tsika yekuvanza iwe help kumunhu anotanga kuitawo futi help saka Jesu akati maonero aya ndaada ekuti ndinenge iwewe pakurovererwa tese but wanyazozoona kuti hatina kufanana ndine nyasha dzandinadzo dzekukupa being under a table zvinoda boldness why? Because the table attracts vadzivisi panero pafadzo yako hapasindori kugara chinonzi chako chese chine kamwe karesistance karipo kanoti inadzima yako pandakavapfimba vakatonditi kwana but ane vana 3 nakwana izvi aikurwa kutondapiwa naMwari but hangosvika achiti it's okay man of God anofanira kuti kwana munhu chinonzi chako hatina kuchimba unosana Jesu ndiye akatoka kudenga kuti atifire pacross but pakaitwa maelections pakatovhotwa Jesus or Barabbas denga radeclare kuti Jesu anoenda kunofira vanhu panyika nyika ikati hatiite izvozvo tonoita makwikwi anongofara kuti Jesu wanga watoriga kare mugetsimani because angatotorake through prayer kuti baba mukombe kana zvichibvira muchitendera I'm ready. That's why you need to be prayerful because zvinokukwikwidza kana usina prayer zvinenge zvine mabheta. Alright, I'll show you picture. Jesu omiswa apa, Barabbas omiswa. Barabbas imhonda anouraya vanhu, Jesu anoporesa vanhu. Ko mapanzi anofanira kuenda pacross ndiye anapo vanhu voti Jesu ngaaende, iye ane good record kurati vanhu vakatadza kuvhota. Zvinoitira munhu vati mbavha ngaidzoke itibire futi dzokoro rine simba Barabbas airepa kauya angorepa futi zvazviri pachena kuti vanhu vaitoda kuti Barabbas aende because he's a criminal but vanhu vakarasika zvokuti vakatoti right ngaafe so tisingariponi chii chagonekwa power of prayer gets man. Ukashaiwa mabva anopfugama nekuchera pamberi paMwari nyika inokurika Peter rumbira kafunda zvokuti unoshaya kutokudza kuti kudii because madhikiri acho wanzwa nekwaita cause dzacho waita hauna imwe advice in the natural unogona unotoziva basa but hakuna usabuya wacho pane spirit yekuti ikabata munhu even wakafunda unoshayira basa kufunda unonzwa kuti you are overqualified hatigone kukubhadhara waarovha rakaremekedzwa haushandi kuti wakafunda mari yako inozokupa madhikiri ako hazvipindirani saka chiita rovha rakaremekedzwa iattack you in life. People of God hear me very well.
we need to know where the table is so we can go and submit. Kana taenda pasipetafura mwana wedu ha disappointed. Inga wani mkanana tinochwa. But the blessing ya unofoni wakuwana because you submit, because you are under. Varipa msoro kana wakasakubata kana ukaza wale the issue of blood. Akaporeswa Jesu akavunza ndiana ndibata. Zvinoita kuti munhu anowana mari dzawo dzasiri kuziyana naJesu wacho. That's why Jesu akavunza kuti ndiana ndibata. Yeti munhu wacho atopora. Sei agona kupora asiri kuzivana. Pane chiripo chaakagona kuita. Bible wrote she came from behind. Akabata the hem of the garment. Haugone kubata mukombero wakamira. Kuti wakapfugama. When you worship God, connect to the faith. Akatoka kuti wani but ukazivape kubata ende ukazvinipisa. Kune vanhu vazhinji vekuti they always kneel in front of somebody. But kana va behind, they speak negative. Vanhu vese vanokubhiga kana zvakanaka ine kuti unenge uripo. Wazokubvunza paunenge usiri kuti vanoti kudini. So mukadzi ari kuzvininipisa auya from behind is a picture yemunhu wekuti wega ari kundiona kuti haasi, I need to worship him. Chinonzi anointing, chinonzi zodza haugone kuti fake. You can fake pastor, but you cannot fake the anointing of God. Unogona kutsotsa munhu waMwari but haugone kutsotsa Mwari wacho. Saka pane zvimwe zvaunogona kunamatirwa munhu waMwari achida kuti zvako zviite but hazviite. Why? Nokuti chinoita kuti zviite mweya waMwari. Mweya waMwari unoziva unyengeri nekuita kwako kwese. So pese paunopretenda una chaMwari chaunowana. Even munhu waMwari aine shungu yekuti zviite. Being under the table. Chingwa chine tsika yekupota chichidonha chichienda pasi. Iwo gara uri pasi. Being under uri pasi petafura haikutendere kungosimuka simuka. Why? Because ukangosuduruka kubva ipapo chingwa hachidonhe chichidaika, chinodonha chichidzika. Ukazvibvisa under the system wazvieliminata wega pablessing yebread. You must be under. Ukadzingwa basa uri mupurisa kana ukada kuzoita chipurisa chacho wakabuda basa, government haiku recognize. Ende vakaziva kuti wakadzingwa ndo zvauri kuita unenge wakuti bogus. Hauna right mugovernment. Kuna kuti utova under. Kune murume akati I'm a man under authority with soldiers under me. Kuna you are supposed to be under to have authority. Kune a blessing inouya because you are under. Mwanangu kumba kwatamba chimoti wafana so. Kana chokuda chenda kutauni vese vanogona kushedzera vachitedzera zvoita mwanangu. Tati bye. Mutu nzoro machips. Vese vanodaro. But pandozoka kumba ne machips manheru. Chokwadi ndechekuti havasi vese vanowawana. Hachinyaya kuti ndinonyima pazvingaita ndekunonoka dzimba dzavo vanga vashedzera machips vanenge. So chandinoziva ndechekuti vari kukopa wangu ari under me. These ones they are not under my surname. They are just copying. Uyo anowanira kuti mwana wangu. Vanoshayira kuti havasi vana vangu but vataura havo. Satana the Lord's prayer inotaka ichiti baba vedu vari kudenga. Hausi munamato wevanhu vane nzara chete, unamato wevana vaMwari. Usati waenda to give us today our daily bread. Unofanira kuziva kuti mudhara wako here our Father. That relationship ndio inobva yava key kuprovision. Ende kana wamwana une zvimwe zvausingakumbiri zvaunowana by right. Ine zvangaitirwa naMwari zvisina kuendera kuprayer. Kana kuti dzibaba vangu uye ndiMwari wakatendeka. Zvanondoti asi Mwari nyaya yevaitoiziva kuti ndiri kutozvida kuti kuzvifunga zvinezvi. Vanodaro nokuti ndiMwari. Be under a table. And the bread will fall. Vanhu vasingade vachinetsa vasingakufarire. Tafura inokuvanza. Vanozongoshandiswa kuti zvakanofambira sei. Asi muchikwata chedu takamudzinga masystems zvataibhenefita but tokunzwa kuti zvitsvake zviri kuita. Nokuita kwaJehovha. Nokuti zviri kudyiwa patafura ndozvimwe chete zvinodyiwa futi pasi. Kana zvichisimbisa neari pasi anosimba zvakadaro. Kana vachiwanirwa nyasha newo unodziwanirwa uripa. Usarwa nawo usanetsa nawo kuda kuwapa position yenyu. Why?
Why? Because they are still benefiting the same bread. Yeah. As my there is a place to be. Amen. Be under a table, and the bread will fall. Just don't have to be. You are a woman of great faith. Oh, the Sarah what did you think? Most in the element, you're going to say what it's what just actually a problem. My life, because she told you just such a food that ways your faith. Gradually, I see that faith. I don't want to what you have a great faith. But since that just why I want to put one, I just forget a problem, just how it weighs your faith. That it type against your faith. You are a woman of great faith. Don't pack up what's one eye. Could you yanish you will be at this resistance here even in Basarama Irimo. Well, discover what you want anyway greater grace in a certain area. But don't feel out as well. We have tight in Panapanos or Dianos or Dianos or Die. Yet is wait when I'm for the benefit of the ministry. I want you want to great faith. Because you are an faith yet. I don't tell you just. Principally, I just don't want to waste your faith. Where is your faith? So we are on a disciple as not title, but I need the grace, your faith, your sinner. One of you are paralysis secure when I'm not exposed. Learn to celebrate the gift in the woman. Why? Because jealous, I will never tolerate no woman. Jealous, I will never pass no woman. There's no point to be jealous. But when you celebrate, you can also benefit the gift here. Why don't you want to work out wounds and it becomes zero from the body of Christ? Mushobora mwari unopawana mushobora mwari unopawana chekudya mushobora mwari ndiye anoti ndiri muridzi wesilva nendarama chingwa chauri kuexpecta kuti chidonde pasi pentafura mwari anacho. The bread represents the weight, and in the weight there is everything that you need. Chiripo chete chiri kuti mwari ndipei the boldness to be under the table. Mukupera kwaro rino gore ngachidone chingwa sefa ngaidone muchato ngaukuwane uri pasi penyasha idzodzo basa ngari kuwane uri pasi penyasha idzodzo utano hwako ngaudzorere panzvimbo uri pasi penyasha idzodzo. Ndinoprofita chingwa chakawanda chinodonha pasi petafura kuva navamwari vagone kugamuchira nekudya nokuti ndimwari waka. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Tipaniraiwo nyasha Baba, tirekere kubva patafura, tirekere kubva pasi petafura pasi penyasha dzenyu. Under this ministry, under this vision, pano patafura ye Light of Christ Ministries, ngatidone chingwa michato ngaidone ndataura pfepa ndataura nyasha mari zhinji ngaibatike chingwa pasi petafura kuwana renyu Mwari vari under this ministry vari kuseva mubasa renyu. Ndinotaura Mwari wakatendeka chingwa ndiri kudenha Baba kubetswa kwevana mumaoko. The spirit of barrenness, I resist you, I reject you now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The fruit of the womb, the fruit of the womb, in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, receive the bread, receive the blessing, receive favor.
shame, every negative voice be silenced in the mighty name of Jesus. Every evil altar, catch fire. I decree blessing upon your people. May the breath begin to fall. That you don't achieve. That you don't achieve. Anger is over. Anger is over. Anger is over. When it comes to me, chingwa cha utano. That you don't ever know. Chingwa cha wanano. Lesha chibi yake mare. Inoboro vita mchato. Spend yake mare. Imanga iwa kike. Mercy taranteso. Mercy taranteso. Father, we thank you, give you glory, and we bless your name. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Thank you so much. God bless you.